Madokachere mabi angu tokutambirai kunhau dzomanhoko dzozuva rwechitatu mwedzi uno waNyamavhuvhu. Masangano anomirira varairidzi agoti iwo munyika hurumende vanofanira kuti vachobve mberi bvunzo dziri kufanira kunyorwa mupera kwegore rino. Wati izvi zvakonzerwa nokuti wapwere waribe kufunda zvisvinu kubva gore rapfuurari zvokuti wakaenda konyora wanenge waribe chavari kuziva. Hino hurumende kuti ichagozvitetekera chere nekuti izvi zvareketiwa nosangano roAratus. Hino kana wakagotetekera zvanenge rareketazvo. Kwaiwa Kembo Mohadi warimbosiiwa waribe munhano watsiwa nzvimbo yavo wagosiya mwedzi wakurume uno wegore rino iribe kana munhu ataipinda kureketa kuno kwai vanhu vamubato roZANU-PF mo wari kuita zvokuhwisana kuti wagone kupinda pachigaropo. Ipapa kwaiwa namai wari kudaba zvokupinda pachigaropo nokutoti wari kushaya kumisidzana novakuru bato kuti wapindepo. Heno kuti zvichagoperera papi, chedu kuramba takaringa tichigokunyepai kana zvinge zvazoitika. Muzvinafundo Madhuku ebato reNCA wagotiwo mwotika dzawapuhwa nehurumende kuPOLAD dzichaita kuti basa roPOLAD rienderere mberi pabodzi pono kuti basa rohurumende rigoite zvakanaka. Wagotiwo dzimwotika wagopiwa dzichaita kubatsiridza hurumende kuti igotenge mwotika dzinotakurana noahwere kana nezvimwe zvinodiwa zvakawanda-wanda. Idi heno kuti izvi zvinenge zvangopinda mupfungwa dzavakuru kana vakureketa mapwapwa akadari. Bazi romagweta rinowira kodzero dzevanhu roZimbabwe Lawyers for Human Rights raendesa nyaya kumatauro dzimhosva richimirira Crisis Coalition in Zimbabwe pabodzi pono Zim Human Rights NGO Forum. Watiwo wari kuda kuti tafadzwa muguti amisiwe zvaari kuda kuita zvokureketa izvo kuti masangano akazvimirira ega aribe kuenda kuhofisi kwache amisiwe kusenza. Heno kana zvikabudirira ticharamba takandoringa kuti zvinenge zvichipera papi. Wagotiwo pokare iwo hofisi yamuguti iripo pamutemo zvokutoti inofanira kunge isitoripo, saka iyo kuti igorekete zvayakareketazvo zvinotonetsa idi. Heno ticharamba takaringa kwazvinoperera. Kwaburitsiwa masoko nohurumende yokuti wanamai wakazvitakura wanomimba pabodzi pono wanamai wari kuyamwisa wapwere wanogona hawo kuenda kobayiwa kamushonga kodzihwa mupengo. Kwai izvi zviribe kana chinotadzisa nokutoti ipapa kuna vamwe wangu wari kumangara kuti wakabenhutsiwa kunzi wabenhuke nokuti wari kuyamwisa kana kuti wanomimba. Wamwewo ndo wagoti zviriba anoziva kuti zvinogodini nokuti vanenge vachishira kuti peno mimbayo inogona kubva yasvotoka kana wakabayiwa. Heno munondoramba makangwarira mabi angu. Sangano romakurukota hurumende raita musangano waro nyasi rikagoreketa iro kuti zvipatara zvakazvimirira zvega nomakirinika akazvimirira egani akuda kuti aisiwo mukupa vanhu kamushonga kodzihwa mupengo, asi vanenge vachipa vanhu pachena chavanenge angobhadharisa peno majekiseni avanenge vachibayisa. Heno mabi angu kuti munozvionawo sei, peno zvinoita kuti zvireruke. Ratiro pokare bokari wanamukoti wari kupuwa mari dzokubaya vanhu kamushonga kodzihwa mupengo dzida kuti dziwandudziwe dzikwidziridziwe kuti zviite zviri nani. Idi kana dzikaingidziwa mari idzi aiwandofunga vanomboita zviri nani wanamukotiwo, peno wangabaye waino simba rakanyanyisa. Hurumende yati pokare kuno zvikoro zvinosvika 400 chaiwo zvichapuwa mari yokuti vaende padande mutande kuitira kuti zvikwidziridze nyaya yokufunda vanhu vari kumba. Heno kuti zvichaitika chere izvi nokuti kwai wachatofanira kuti wapuwe madhatayo okuti waende padande mutande kwemwedzi inokwana mupfumbamwe. Paribe zvagoreketiwa kuti wachazviita sei kana kuti zvichatotekerera sei, asi isu tandonyepiwa izvozvi zvatakunyepai. Iyo hurumende yedu nyasi yamukirira undoti ichadaba kuti makambani ari kuchera chichehwa choChrome wagoendese chichehwa chavanenge vacheracho kunze kwenyika chiribe kupepetiwa zvishoma. Wati izvozvi zvaakutorambidziwa kutanda nyasi zvokutoti heno wangu watochera kare wakateya kuti wachazviendesa kunze kwenyika kuti wachagodini.
asi isu tinoramba tichindoti dai wamisa vanhu vari kuita zvokutiendesa chehwachi zvichiri pamutemo penhu zvaiita zviri nani. Nyasi mari yokuAmerica yange iri kutengiwa nemari yomunyika inoita $750 anomasendi 41 kwapuwa mamiriyoni anokwana 45 nyasi. Bazi rinoringa nezvokubhururuka nondege nokutekera kwevanhu nondege roCivil Aviation Authority of Zimbabwe ragoisa iro Elijah Chingozho kuti ndiye agere hunde yekambani iyi panga paita makore 5 parive kana mubodzi aripo. Hino kuti zvichatekera zvakanaka chere, asi tondomushuvirawo kutekera kuzvino. Mwana wedu waMhanduwe Willard Katsande kwaya agoenda kuchikwata choKukune United. Ipapa tinoramba tichindomuti aiwa kaatambe bhora mwana wamai, penhu ucharamba uchindohwina kuti zviite zviri nani. Tiringe dziri kuitika pasi rese. KuTanzania mutungamiri wenyika ikweyo akaenda kuoshanya kuRwanda kuna Wakagame. Ipapa Wakagame wagoburika nyasi wari kutomutyaira nomwotika wari wegani. Idi kana munyika medu zvinoitika baizve kundozvionawo kwevamwe. Nyika yaMadagascar yagoti iyo yagosunga vanhu vanoita 20 vamwe nokuda kwokuti wakada kuzama kuuraya mutungamiri wenyika ikweyo. Ticharamba takaringa kuchavira tsvimbonodohwe panyaya iyi. Vanhu vanogara kuUK kwai vachagobhadharisiwa mari yomaeuro inoita maeuro 9 kuti wapuwe vhisa rokugopinda kunyika dzokuEU. Idi pane baigozvifungira kuti zvichaitika izvi norimwe gore, kwai zvichatanda kupera kwegore rinouya. Ticharamba takaringa kuti vanenge vachizvitambira sei zvavanoita izvizvi. KuChina kwai vanhu vanosvika mamiriyoni mapfumbamwe chaiwo wari kuda kuongororwa kuti wari bedziwa mupengo chere kuWuhan. Kwai ipapa chirwere chodziwa mupengochi chabenhuka uye chasimudza musoro zvakanyanya zvokutoti chiri kutoita kunge iyo rasa kuita kunge roambira yasimudza musoro iri kuita kupfira chaiko. Hino kuti zvichaponesa vazhinji chere kana kuti zvichagwarasha vamwe. Idi aive madziva anogona kundoita mazambuko pokare kureketa kuno kwai mubvana waJose Eduardo dos Santos Isabel dos Santos kwai hanzi anofanira kugosiya chikamu chokambani yache inoita zveoiri chiri chomari inoita mamiriyoni 500 omari yokuAmerica kuAngola. Hino kuti zvichabudirira chere nokuti izvi zvaireketiwa kuno rimwe dare raitiwa kunyika yoNorway. Tiri ipapo mabi yangu togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.